wachawanda pinde mukati meshoko raMwari. Tinongotenda Mwari nezuva nhasi. Zuva ranhasi ranzi izuva rekuti tidzidze zveutano murwere waMwari. Kwandiri ndikuona kunge it's a privilege. I think it's a big privilege kuti unosangana nekuparidza mukati mezuva reutano. Musi wacho iwoyo dheko yobva yangochinja. Mambozviona izvo? Dheko yobva yangoita sei? Ukuti chisvika unoshandiswa kuchechi here nezuro manheru patakayobveswa saka uchachinjirwa kilasi here. Chandaiwa ndimo mufundi. Saka nhasi ndiri munhu zvodadisa kaizvo hanini zvevo. Toda kungotenda vanhu vaMwari vakasungwa kuti chechi iratidzike. Hanini zvevo. Toda kutendai vanamai. Mwari anofanira kuramba achikukomborerai. Murambe muchiita zvimwe zvakanaka. Hanini zvevo. Zvakanaka zvodiwa nemunhu wose. Munhu wose anoda zvakanaka. Toda kungotenda nekuimbira kwatiri kuita kuri live here. Hanini zvevo. Totenda munhu waMwari nekutungamirira music. Tichiimbira zvinomwisa mvura zvakadaro. Dai vatikomborera Mwari vatiitira zvakanaka. Ndaitarisa mukati mevhiki tichitsvaka kuti todii nyaya dzeutano idzi. Nhasi makuseni ndachiudza mavhiki nezuro ndakarota hope dzinotyisa. Ndikati chiini? Ndakarota takagara pamwe pano tichipiwa nyama saka yebifi. Tichipiwa bifi paya tadya tapedza. Inini ndakupedzisawo kuti ndichidya ndakaona muine karuoko keMwari. Hazvina mbondisetsa but zvakandivhundutsa. Ndikati ndakuda kupopota kuti imi chii chiri kuitika? Munotipa chiruoko chemwana chabva kupi? Ngopepuka. Mupfungwa dzangu ndakangoti Mwari ndibatsirei. Somehow God is talking to us in terms of how we eat, in terms of how we manage our diet. Ene ndakanyatsoona kuti mukati mevhiki rose ndaingosangana nenyaya dzekudya idya dzichingotaurirwa so. Dzingotaurirwa. Pane parakatombotsvika vanhu vakatanga kuita debate yenyama so. Nyaya icho kunetsa umwe akasvika pakuti haade zvenyu. Kana munyama haiti ndichaidya kusvika masvotwa. Nyaya dzacho dzichingonetsa pati chandangodzidza ndechekuti nyaya inodzoka panyaya tachitaura nevana. Muviri wenyu itemberi yemweya mutsvene uri mukati menyu. We need to manage muviri watakapiwa naMwari. Pano makabona here kuti isu tiri vanhu. Sometimes tinongoti as long as tichifamba, as long as tagona kumuka, zvinhu zvedu zviri correct, zviri right. And we forget kuti nyangwe tichifamba we are accountable to God. Muri pacheche Mwari. Muviri watakapiwa uyu tinogona kutozoudavirira pamberi paMwari. Ndosaka nhasi tiri kudzidza pamusoro penyaya dzeutano. Exodus chapter 15 Elder Raja endaipo verse ya 26. Ndoda tingoverenga mumaminutes mashoma asara tibate pfungwa. Ndoda tiverenge mavhesi mashoma. Then pane quotation atoda kuverenga diki tobva tatonamata. Mwari otidetsera. Pfungwa iri yekuti sevana vaMwari, Mwari atibatsire to be upright, to manage how we live, to manage management yatinoita kumuviri watakapiwa naMwari. Nekuti tikasapachenjerera disaster iri kuuya pamusoro pedu. Elder kana masvikapo iverengei. Ndativerenge verse 26. Inzwai panapa promise inopiwa naMwari kuna Israel. Iverengei. Exodus chapter 15 verse 26. Akati kana uchiteerera nomwoyo wose inzwi raJehovha Mwari wako. Inzwai zvinotaura Mwari panapa. Kana uchiteerera nemwoyo wose inzwi raJehovha Mwari wako, ukaita zvakarurama pamberi pake, ukarerekera nzeve dzako kumurayiro yake, ukachengeta zvaakatema zvose, handingaisi pamusoro pako marwadzi andakaisa pamusoro peIjipita. Kuisa pamusoro pako marwadzo andakaisa panyika. Pana anaro iri English here.
English. Pana akaivhura English. Chapter 15 verse 26 verengai English. Makavhara kamabhaibheri acho mune makatakura muchita kunge muda kuzonzwa chirungu asi mauya kuno munobva mavhara zvinobva zvashayiwa purpose. Hanimubata nyaya yacho. Kana tauya tikuti patikuverenga ndopatoverenga kamukati mebhaibheri kuti veBheria vaya vakachenjera nokuti vaiti kana vadzidziswa naPauro vainovhura. Handiti here? Isu maiti kuti uya nebhaibheri rako patinovhura ndochitarisawo kuti ndizvo here pati makavhara. Handiti here? Saka at the end of the day nyangwe ndikataura zviri musoro mangu hamuzvioni mabhaibheri akavharwa. Verse 26 pana asvika paire. He said, inzwa zvinotaurawo version. If you obey me completely by what? By doing what I consider right. Ndimari ari kutaura kawo. Pedzai? And keeping my commandments. I will not punish you. Irino zvisimbisa. Irino simbisa nyaya yacho. I will not punish you with any disease. Zvandakaudza kune vamwewo ava vana Ijipita. Handizvo here? Mwari ari kuti imi vanhu vangu imi, if you obey me and keep my commandments, mochengetedza macommandments eutano, handingaudzi izvo zvandakaudza kune avo vasinganditeereri. Nemwenzira ari kuti I will not punish you. Manzwa version iyo. Handigoni kukupai punishment. Saka tikada kuiverengedza zvakanaka vhesi iri kuti kurwara ipunishment yekusateerera Mwari. Muribata kumacho. Kurwara ichi ipunishment yekusateerera Mwari. But if you listen to me, I will not punish you. Church, Mwari ari kutaura nhasi. If you listen to my commandments, if you obey my commandments, I will not punish you with diseases. Anyway, maimboziva here kuti tikati ndosaka muchiona kuti hapana musi unomboya mayodha kuno akati vanorwara sumukai tinamate koshayiwa kana hwani. Makamboona musi wakadaro pandoita vanosumuka kwete vanorwara vamwe vane hama dzavo dziri kuita sei. Hasi kuti zvakaipa pandikuti Mwari ari kuti kurwara zviri kuuya nekusateerera macommandments ani angu. Muri vakafungaiti. Saka nemwenzira Mwari ari kutsvaka kuti tidzokere panzvimbo, tidzokere on doing what is right, zvinonzvengesa zvirwere patiri. Kuna vanhu vari kurarama mararamiro atiri kuita nhasi, taa so weak physically, we are so weak spiritually, mentally, reasoning yedu chaiyo haiendi kure. Physically we are not even fit as well. Unozoona kuti izvezvi mazuva atorarama anaya munhu anogona kudonha haiti yedheski iri yekutanga iyi akaita mafracture kana 7 kana kutofa. Munhu angodonha kana padhuapo, anogona kudonha padhuapo utyoka ruoko, utyoka rimwe racho, utyoka negumbo rutivi rwese rozvimba kudai. Ukabvunza kuti inodonha papi, unogona kufunga kuti inhema. But adonha ipapo, we are not fit. Unoita fit sei? Iwe wakarumurwa namajigisi, warumurwa namajigisi nemazepi, wapedza ubva wanzi lollipop muromo, wapedza muchifamba ndobva wasangana nezvinonzi zvimazepi. Unoita fit sei? Mumuviri hamuna kana chirimo chinoita kuti uite fit. So Mwari anofanira kutidetsera kuti tidzokere pakuve zviri right. Unoziva kuti munhu aitaura achiti unoziva kuti zuva rinogona kutovira kubva makuseni kusvika manheru wakaguta but usina chawata. Watodya something asi zvawadya hachisiri chikafu. Muribata vanhu kuedza kutaura. Unoziva here imi, unoziva here kuti nguva yatiri kurarama yodha chambo inotori nevanhu vanoguta vadya mazepi. Munoziva here kutoti ndakaguta mazepi andarova ndichibva handiri nhana akaguta mufunge adya mazepi. Muripo here pari mukadzokera kune Yesu kumashure kuti ugute paida zimukonde resadza. Handirizvo here unatoriova
vanhu vakationa kuti hauri pets but wairipukuta wakukumbira samo. Ndisakaona kuti ivavo vaiti nyangwe kana masvika kwamunoenda waigona kutungwa nemombe. Mombe yekukanda mudenga su. Yekukanda mudenga unonowira pasi uchijanga uchisunga ipapo uchitisa. Vanhu vachifunga kuti vakuwara varingowana une kabhuruzi kenyanga yapfuura neposo. But not today's people. Hamuna chiri mumuviri muri kuelewana Mwari. Vapedza izvozvo tiri kurarama nyika iri polluted to a greater extent. Pamwe mvura polluted, tikufema mweya polluted, zvokuti hapana iwe wacho pamwe pacho kuti iri pollution futi. Saka at the end of the day hapana chinokuita kuti uite munhu pane vanhu. Kana mukadzokera bhaibheri rinobva rati Mwari asika munhu, he was pleased kuti this is right. Shuwa Mwari ari pleased here nesu? Is God pleased kana akakutarisa so Mwari anogona kumira here achigutsikana kuti ndiye munhu andaida kuti avepo? Mwari anogona kutibetsera, Mwari afara tiita zvakanaka. Ndoda ndiverenge this quotation. Mukaverenga Testimonies for the Church inonyorwa namai White papage 304 paragraph 1 kana kuti Counsels on Health papage 18 pane same pfungwa zvikanzi panapa. Regai ndiverenge pfungwa ichi. The present enfeebled condition of human family was presented before me. Unodzirwa izvozvi family yanhasi yakaneta-neta, yakafizuka pakutaura kwanhasi, hanindizvo here? Haina power mairi. Every generation has been growing weaker. Ndo pakandivhundutsapo kuti generation dziri kutoita weaker as we go. Muri bara pfungacho kuti isu titori fit zviri nani panana naicheo, kuti ini ndaigona kutombojima 50 kg but naicheo chi20 kg chogona kumuremera, nekuti they are growing weaker as we go. Ini ndaigona kutomboitawo zvimwe zviri nani zvaigonekwa nana baba vangu zvimwe handiti hazvigoni. Why? Because we are growing weaker every day as we go. Zvikanzi tiri musituation iyoyo and disease of every form afflicts the race. Chaoneko zvino zvirwere zvongouya zvakasiyana-siyana, handiti COVID-19 yakatidzudza, kutidzudza kuswera wakavhara nemaski. COVID-19 yadi yapindira zvokuti kunongouya zvimwe zvazvisinganzwisisiki. Why? Because we are growing weaker every day. Zvikanzi mukatarisa pamberi pobva panzi thousands of poor mortals with deformed sickly bodies. Ndoda kupatsanangura apa. Shattered nerves, green minds are dragging out a miserable existence. Mirai nditsarangure nyaya iri panapa, muna kunyatsoibata. Thousands of poor mortals kwanzi vari deformed, ndobva pashandiswa kuti sickly bodies. Hamusati mamboona here vanhu kuti achifamba unoshaya kuti ari kuda kufamba here kana kuti haadi. Akafamba so unoudzwa kuti ari kuuya, unonzwa achikuweva makumbo, anogona kusudza makumbo ake kuti we kuti ndino kuti isu tichikura kudhonza makumbo wairoresa munozvere kufamba uchiti wetoa vavasinga mononoki unodhonza makumbo wakaoneiwe. Munhu anofamba achiti kuratidza kuti pane munhu ari kuita seya kuti makabonera vanhu vanhasi makavaona vanhu ava vachifamba, unofunga kuti ari kurwara womubvunza naiwe uri fit here? Atori fit. We need to be fit. Zvikanzi sickly bodies, muviri yakaneta so yekuti munhu anongomuka akaneta. Waita sei kunyepa kwaindokura ndakashandiswa navaroi wakaneta kudhara. Sickly bodied zvekuti Mwari anotarisa a fit person, munhu wekuti kana achifamba vanhu vanotaura kuti hapari kufamba munhu apa. Amboenda nemapathfinder kumunda kwangu rimwe gore, meni kana pane vachiri kuzvizwa vamwe vacho vakura, ndobva kwanzi nemapathfinder tatanga achaive chimunda chakambodiko, wefunga double this classroom apo pasera. Ndobva ndangosvika hatina kuita 30 minutes
watanga zvikanzi nemababa enda enda munamenya munakana mumvuri ndikati saka unoti titete mune tibage titsvaka mumvuri kuti tikohwe tinokohwa sei manje kudai 2 minutes hapachina kana munhu tumwe twakuko twavata tumwe twapera simba ndakanyatonati hapana kwati kuenda nevanhu vari sickly body saka ukavatarisa vanhu ivavo shattered nerves hakuna vanhu vamwari vanhu vanhasi we need to agree tofanira kudzokera pana mwari titange pari correct chaipo chaipo. Why? Because challenge yedu ndeyekuti hatisisiri vanhu vari fit. We are not fit. Zvikanzi gloomy minds, pfungwa dzedu mamona vanhu vanofamba vari absent minded. Famba zokuti ukamudza sisi kuti uri benzi anogona kuti nokuti pfungwa dzake hadzipo paenvironment yaari haapo ipapo atori somewhere uchitaura naye so uchitaura naye munhu unotozoita wekuguma kuti iwe ndobozoti watichi hapo pfungwa dzedu dzakadhakwa dziri somewhere else. Usichifamba munhu anenge ari muchechi muno but pfungwa dzake hadzisi muchechi muno kune kwaatori kumubvunza newe nhasi kuchechi kwatairwa nezvei haana kana one chabata today's people. Saka mwari ari kuti chidzokai on what is right. Your bodies are the temple of the Holy Spirit. Zviri right kuwana nguva yekuzorora ivona havarari vafanapa vari pafoni. Munhu anoona movie tanga na 7 akadai pa this small screen kusvika mangwana akarowa manhege so ari pamagumbezi achiona chi movie zvokuti iwe unofunga kuti vanhu akaita sei akamuvhika bhowa anochinja oenda kumagame otanga kusvika mangwana. That's the activity of today's people and we expect kuti tine munhu akakwana ari fit. Uri kuenda checha mani achichinjanisa akabva kugame oenda kuwhatsapp bva kuwhatsapp oenda kumovie abva kumovie panosumuka ipa panosumuka achienda kutoilet achidzoka achigara futi ende kana nzara angasainzwa ari pamovie achiona pafoni maziso ari kufa anendizvere brain futi dzirikuita sei quickly hapana nebrain dzacho hadzina hamuna chinofungwa chine musoro zvokuti nange ukagara pasi uida kutaura vazorori zvinhu zvine musoro wamuroora rimwe zuva mukadzi wako anendizvere woti madhamu yaipa anotironge kuti todii kuti tivake musha anendizvere ndo paritanga kukuudza zvimamuvhi zvaakaona unoona kuti jekitani akakwira madziro uye musha kuti where are we going. Breni dzakaita sei dzakadhaka. Saka mwari ari kuti panapa mwari achitaura kana mukateerera izwi rangu unoziva chinhu chaifana kutisimbisa is the word of God. Kuti dai musoro medu maizara neshoko raMwari, maizara nezvinodiwa naMwari, chaidei tine vanhu muripo here ndozovanezve we have people vekuti haugoni kuronga navo zvinhu zvinoenda mberi kuri kudai 2 minutes atoramba mamuchitoronga kuti ndaya nesuona tikazodai tikazodai hainini hachipo panzvimbo ainepi brain dzake hadzigoni kuronga zvinoenda mberi dziri shortened. Vanhu vaMwari, Mwari dai atibetsera, Mwari dai atiitira zvakanaka. Zvikanzi panapa taverenga Matthew chapter 9 verse 36 to 38. Iverengei tibate pfungwai munzwe zvinoita Jesu achiona vanhu so, and I believe kuti ndofunga nyangwe paari kutiona nhasi ane the same feeling towards us. Masvika pairi handiti verse 36 kusvika paverse 38 maybe 9 verse 36 inzwai vanhu vaMwari verse 36. Asi wakati achiona vanhu vazhinji akavanzwira tsitsi. Jesu ndobva avanzwira tsitsi. Kwanonzwira tsitsi vanhu vazhinji sei? Nokuti vakanga vaneta, vaive vaneta, varashwa samakwai asina mufudzi.
37. They were tired. Inai pachirungu futi, noita chirungu. Verse 37, iverenge, tozoenda pachirungu. Bata chirungu ipa. Zvino akati kuvadzidzi Nobari vake, vadzidzi vake. zviro kwazvo kucheka kukuru Vave naho in abundance. Ndi John chapter 10 verse 10. I have come that they may have life, so that they may have it in abundance. Onomari, upenyu huno Mwari hana kutisa panyika pano kuti tirwise tsitsi. Hauna school fees ndisu. Ende nyama ukahwisa tsitsi haisi kuzodonha uchifamba. Uchatoda kuitsvaga. Saka hazvidetseri kurereka musoro nekunzwisa urombo tichifunga kuti zvichatibatsira. Hazvina zvazvinoshanda. Chinoshanda kudzoka kuna Mwari nekurangarira kuti God loves us, nekurangarira kuti God is a God of everyone. NdiMwari wemunhu wose, anotida zvakaoma zvisina kuoma. Zvikanzi asi vanhu vanotya zita rangu, haiverengei vhese kupedzisira Malachi chapter 4 verse 2 tinamati. Mwari ari kungoti panapa mukati mezuva ranhasi. Don't worry munyangwe musituation yamuri. Make sure kuti you are nourishing your health. Utano unotouraya oga nemararamiro ako ndiwe unotozvikuvadza. Anindi zvere zvese zviri zvaunoporonga mulife yako ndiwe unoporonga nekudya zvisiriso. Unoziva kune munhu anoita ganda rekuti nangu akazora mafuta abatiri. Chii chanetsa ari kungofunga. Unoziva stress chaiyo inokuvhiringa zvokuti life yako inoita life yemunhu anonzwisa tsitsi. Upenyu tinohurarama kamwe chete. Muri meraona Mwari, we live life once. Zvino zvatorarama life once, kuriwe unoitirei zvekurarama kunge munhu nangu achifamba so anongofamba achingo ari kukumbira regerero pamusoro indipindewo pamusoro. Sununguka munhu urarame upenyu hwakapiwa naMwari in abundance. Muri meraona Mwari, kwete kuzvitambudza utano isu tichiripo nhasi. Unoisa tsitsi for no reason unongofamba uchisirisa. Mwari ngatibetsere. Mwari aida kuti tive fit. Iwa imwe promise yaMwari. Verse 2 masvika pairi. NdiMalachi chapter 4 verse 2. asi imi munotya zita rangu, Ipromise kai. muchabudirwa nezuva rokururama rokuporesa pasi pamapapiro aro. Muchabuda muchitamba semhuru dzemuchirugu. NdiMwari ari kutaura panapa. Muchatobuda muchitamba semhuru dzinobuda muchirugwi. Muchirimbinyuka muchitenda Mwari. Ndio zvatofanira kuita every day patobuda mumba medu. Kubuda uchipembera so for the blessing of life. Kwete kubuda uchihwisa urombo. Yet we have every reason to thank God nekuda kwezvavakatiitira. Hatina chikonzero vana vaMwari chekurwara nestress. Hatina chikonzero chekuita bhodhi inohwisa urombo. Ita fit. Vanhu ngavarwadziwe newe sekuti dzongozvidawo zvemanga-manga, but iwe uchitowedzera kuzvida. Why? Because God created us kuti tive vanhu vanoyemurika pane vanhu. Tekuve vanhu vanohwisa urombo, vanhu vanohwisa tsitsi. Kana wanyatsozora mafuta ako wakachena, famba uchiratidza kuti ndiri pano. Muriwe kune kuti munhu kuti physically hauhwisisi kuti uri munhu here kana hausi. Let's be people pane vanhu. Mwari akatisika kuti tiglowe. Muri kuelewana Mwari? Mwari akatisika kuti tinatoratidza kuti we serve a mighty God. Handindi zvere? Vamwe vakaimba what a mighty God we serve. NdiMwari upi waunonamata uchinzwisa urombo zvekudaro? NdiMwari upi waunonamata iwewe uchifamba uchisirisa nemurodhi kuti vanhu vakabvunza munhu anohwisa tsitsi vanonongedza pauri? Yeti vanhu vaifanira kuti vakabvunza munhu anonamata Mwari anopona vaifanira kunongedza pauri kuti Mwari wemunhu uyu ndiMwari anoshamisa. Kwete nekuti ane zvinhu, but he is always cheerful. Harwari zvisina musoro. Zvimwe zvatinazvo kurwara kwatinako nhasi tiri kukuisa toga matiri nekutadza kurilaya naMwari. So Mwari atibetsere, Mwari atiite zvakanaka. Chingatipa utano is to rely with God.
kurelaya naMwari under whatever situation. Zvirwere zvimwe zvatinazvo, zvimwe zvacho zvirwere hazvisi kurwara, munoziva here? Zvimwe zvacho ndezvekuzviisa matiri, zvekungofunga. Kune munhu anogona kutorwara nekungofunga kuti vanhu havana basa nemi, wotorwara BP kutokwira kuti ndasangana naye aratidza kuti haana kuda kundimhoresa. Yeti iwe waifana nguri chifu, ukatomumhoresa mototaurirana motoenda mberi. Pari kune munhu ari kutorwara naizvozvo, topinda mumagumbezi kuti waita sei. Unoziva kusave fit physically kunorwarisa. Ndosvakaona kuna vanhu vanoti vakatsamwa anopinda mumagumbezi, vamwe vacho akatsamwa anozvimba makumbo, vamwe vacho akatsamwa anotanga kutsuka maziso. Something is wrong with you. Mwari ari kungoti iwe munhu ari fit. Ndaunamata nemunhu anoti Mwari ndibatsirei to be fit, ndibetserei to be healthy. Anoti Mwari nyangwe zvakadii ndibetserei to be healthy, ndigoparidza goodness yenyu nezvese zvandingaita mumuviri wangu, madyiro angu, mafambiro angu, mapfekero angu, zvandotaura zvose. I should live hope in someone. Ane munamata wakadaro sungaiti namati andibatsirei. I want hope in life. Ndoda kurarama zvinofadza zvokuti vanondiona vachagutsikana kuti ndonamata Mwari anopona. Muri kuelewana Mwari? Hakuna asina problem in life, asi kuti maproblems ndo akangosiyana, anosiyana malevels. Asi Bible robva rati Mwari havakupi miidzo yamusingagoni kuita sei kukurira. Anondizvere kureva kuti yako iyoyo Mwari vakatoasesa vakati izvi unozvikunda ndo zvako chaizvo. So Mwari ngatibetsere, Mwari ngatiite zvakanaka. Ngatinamatei Baba vedu vari kumusoro kudenga. Ndakutendai masikati ano nekuve pakati pedu. Tine urwere matiri, humwe urwere huri kukonzereswa nekutadza kuvimba nemi. Sekutaura kweshoko renyu, hamungaisi zvirwere izvi matiri kana tikarangarira mirayiro yenyu. Chimirai nesu, mirayiro yenyu ititungamirire, ifambe nesu, tibatsirei pamurayiro yekudya, tibatsirei pamurayiro yekupfeka, tibatsirei pamurayiro yekutaura, murayiro yekufunga, zvose mirayiro yamakatipa ititungamirire mukati meupenyu huno. Toda kutendai Jehovha nekuti munesu. Tarirai zvo tasumuka netsoka totsvaka nyasha dzobva kwamuri. Tiri vanhu, mwenguva tinokutadzirai, asi Mwari dai mamira nesu, murambe muchitidzosa kwamuri, tichigadzirisa ukama hwedu nemwi. Toda kutendai Mwari nokuti muchazadzisa shuviro yedu yenguva ino yekuti tive neutano pamberi penyu, tive vanhu vari fit mukufamba kwedu, mucommunity matofamba, kwatoshanda, kwatogara kwose, vanhu vagoona kuti we serve a God who is living. Toda kutendai nekuva nesu. Mbiri nekudzo tichokere kwamuri muzita raJesu. Amen.